ndikubaya ifoni apa kune scripture ndandichiona iri kuna Proverbs 21 verse 15 inoti when justice is done it is a joy to the righteous. When justice is done it is joy to the righteous. Chekutotanga kutotenda nemitete nemalawyers akamira. You know, this is a true sign yekuti kune vazhinji vari kupika mumajere vasina mhosva dzavakapara. But ukashaya munhu anomira newe also to fight for you pakaoma. So tinoda kutenda at least ndazova answered ndandotonetseka kuti vakomana vari 4 years ko kamwanako ndekani aiwa kamwana ndekako unokosikachadzisi kuti vaipota vachienda vakadzere kumajerere uko aiwa kasikavo. All right, but okay. Vakomana, I think also just to comment also as a man of God, this is a teaching yamuri kupiwa naMwari. God has given you a second chance. Ndangonzwira nyaya yenyu ndakainzwa ndichita follow up pamaiita kubva pakutanga but ndasina kunyadzwa depth yacho and we didn't know, but I think the best first of all these guys they also need counseling pachavo, then change of environment even izvozvo vachisvika ukamboita ka change of environment kekuti zvechikorokoza vombomira. Inini ndandichazoda tete through imi kuti kana tichikwanisa kuvabatsira in terms of kuti maybe vaite a project I don't know kuti vangazviita sei, chii chavanonyatsokugona ivo kuita chisiri zvechikorokoza, because even ukaita soyo ane bhibhoyo unoratidza zvake kuti munhu akatsvinda munhu akatarisika he can be someone irresponsible. We were willing to maybe to assist them with $10,000 kuti va $10,000 for them kuti vatange upenyu hwavo, provided vanotsvaga munhu unovadzidzisa business, vondogara pasi votanga vanyatsotsvaga a business, proper business idea yokuti tizotitapa vanhu mari tozoti tapedza kuvapa vozonzwa kuti yakazonyura vakadya vakazodii. And I think also including kuvakadzi venyu it's a lesson. Ukaona mukadzi akumirira for such a period of time, vemuno maharare 1 week havasi kutogona kumira, unosvika aenda ndo paunoona mwana wavanhu akamira 4 years iwe wadzoka, because if you are to do your business wewe Mwari akakusumudzai unenge uzonzwa kuti mari ikauya ndakuda mari inoita sokuti inokwezva type yomwe mukadzi futi wakunzwa kuda kuchinja. So ipapo Mwari anofanira kubatsirai kuti munhu amire for 4 years is not a joke. And I heard muchiti vari kudzokera mangwana ndizvo. I think tinogona kuva-assista tete maybe ne$500 yamunogona kuvapa kuti vawane mari dzetransport towards pakufamba kwavo. They need to start a new life, but looking for a good business proposal. After it's seen immediately ndimunozoya naye kwatiri, then we release those funds kuti tivabatsire vachinje upenyu. Hatisi kubatsirai nechikonzero chokuti tiri kungokubatsirai, but kuti mugone also kuzobatsira vamwe. Remember makabva kujere kwamakasiya vamwe. It should be also a lesson for you kupota umushanyira hama idzodzo muchibatsirawo. Vakomana indape mapanzwisisa manzwa mari yataura muri kuinzwisisa asi kana mainzwisisa mama madai muda utiche alright tikupira mic kuna mama veduwe Mwari ngaakudze tete Tilder vakatibatsirawo. No, ndimwari aiwa tete Tilder vakatibatsirawo zvese zvichipindira Mwari. Veduwe takasingazivi kuti tichasvika pashuviro rokudai. Vana vakatambura isu nesu tivabereki takatambura izvezvi tavabhoma mama right now zvokutambura zvapera zvino taakutoti zvino tatoita exchange patahwa mari iyi ati ibude inogona kubuda nokuda kwani.
aiwana it's okay mama chikuda chienda imbira mwari wangu vedu muda kuimba ndoda kuimbira mwari wangu vedu ndiregererewo oh baba ndiani aita izvi ndi mwari wakanaka baba ndiani aronga izvi ndi mwari wakanaka ni mwari wakanaka baba ndi mwari wakanaka baba ndiani waronga kudai ndi mwari wakanaka baba ndiani waronga kudai baba ndiani waronga kudai ni mwari wakanaka baba ndi mwari wakanaka wow aiwa tinotenda inwe maita basa thank you so much alright munogona kubuda henyu vese momirira panze apo anditika mogona kubuda nemi mama mogona kubuda henyu anditika wow man of God Prophet Elijah kubva kumesi